Rwendo runo, muno dambuka bachi. Muripa uchi pasina nyuchi na mafaro we mafaro. Saka mafaro uchi pasina nyuchi. Ukasara waruza. Nyuchi zine uchi zine ruma. Vunza waka momora wano ziziva. mafaro inama ebenzi mune shwese imomo. Mburi ya Zimbabwe tiri kusangana nasi muswe chishano. Mwari watigonera kutichengeta msondorese mfunge zenyu. Tichikwira nekudzika kuchengeta muri kuchengeta madzimai. Rangariri Mother's Day last Sunday ndozoro ndofunga kuti baba makaita zvinorova. Ini ndakaita zvekutonyatsobika kubvira kuseni masikati manheru akomana yai. Kubika kanonzi Mother's Day menu kanoita maflavor. Muri Zimbabwe mfunge zenyu mukati mechirongwa chanhasi huchi pasina nyuchi ndichange ndiri kusvika ebridgini pabed bridge. Munongoziva kamafaro chete promotions atisi kumira kutsvaga vaimbi vezimbabwe tiri kuda kuti vaimbi vezimbabwe vadzikanwe. Kune vazhinji vaimbi vezimbabwe vari kurova ngomasi kuti vawane mukana wekuti vanzwikwe maairplay kuzimbabwe unotoita kunge unonzi bvisa dhora kuti ndikurovere ngoma yako. Mafaro chete promotion atidaro atidaro isi totovatsvaga ivo ndo vari kutotitiza manje vaimbi vacho vari kutotitiza. Saka mukati mezuva ranhasi handina magitare handina makeyboards ndine muchinda anotungamirira gospel choir inonzi vadzidzi vekutanga gospel choir vari based mbed bridge. Vanenge ndinawo pachirongwa mukati mezuva ranhasi kutenda icho mazimbabwe zeva vanenge kutigonera nguva dzese. Saka zvakuitika panapa mhuri yezimbabwe ka kuti ndibatane navo Seka ndimotora kambo kavo kanonzi maita zvakanaka mukoma Richard mukoma Richard Mapfuma nechikwata vadzidzi vekutanga gospel choir kambo kanonzi maita zvakanaka. Rekatikanzwe ndiri kuda kuedza kubatanidza mishini kuti inyatsoita zvakanaka. Mufunge zvenyu makadiko zivisa vamwe nezvenhepenyuro zivisa vamwe nezvechirongwa zvakare. Maita zakanaka.
kana uchinge uyaita zvakanaka unoziva kuti kana ukatendwa aiwa zvinobva zvaita kuti uite mabvanzu bvanzu kuwedzera moto Kambo kana zvimaita zvakanaka kubva kuna mukoma Richard Mapfumo vakatungamirira vagomana vevadzidzi vekutanga gospel kwaya Batena na zangu vari best pa bait bridge ye bridge nei makadiko zvenyu Kwa kutu mishina igi nyaso batana zvakanaka naka saka ndati gandimborova kekutanga neke chipiri Vakamirira zvavo mukoma Richard vakamirira Maita zvakanaka mfunge zvenyu madzidza zvakanaka gore redzidzo Ganditore kamwe kambo kavo kananzi mavanga Achipereka akatofunga mishina yangu izvi zvinenge zvakasoita mushe mushe kuti ndibatane namukoma Richard Mapfumo vari bait bridge makadiko kwese kwese kwamukutibata muri Dora pa musika Tine mavanga no mutswa Manzingu wa huru ye kunyora Nguva refu ye kubika Moti dora pa musika Tine mavanga no mutswa Chaka sandira obo mavanga Mavanga no mutswa Tine mavanga no mutswa Uye ave mariro Tine mavanga no mutswa Mama madisita pa muchato Mukoma ndoku yitata wona muchato uye ave mariro Tine mavanga no mutswa Chakarira tiye baba vanga Baba tosorare Tine mavanga no mutswa Chakarira tosorare Chakarira tika upashi Baba tosorare Tine mavanga no mutswa